Apostle Yuno Guti, shirikadzi yaArchbishop Ezekiel Guti, vanonzi vakaramba chipo chavainge vapuhwa kubva kuna Wicknell Chivayo chemotokari yemhando yepamusoro yeLand Cruiser iyo yakabuda gore rino ra2025 nemari inosvika $250,000. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano ndanga ndagarisa pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekusheyawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Wicknell akaposta achiti akapa amai Guti zvipo izvi, asi vane ruzivo nezviri kuitika muchechi iyi yeZayoja vanoti amai Guti vakamira vakasimba mukutenda neunhu hwavo vachiramba mashoko aChivayo ekuti vakatambira mota nemari iyi. Apostle Guti vanobatana nevashoma avo vane mukurumbira vakaramba kukurumidza kugamuchira motokari dzinoshamisira idzi nemahamvuropu emari. Legendary musician Thomas Mapfumo reportedly turned down a $1 million house and an equal amount in cash. Social commentator Shadaya refused a Toyota Aqua. And now Apostle Yuno Guti has gracefully joined this rare list. Kunyangwe hazvo pasina chirevo chepamutemo chakatarwa, kumira kwaamai Guti kunoratidza mweya wakachena uye wakazodzwa munyika izere makaro neumbavha. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.